Rakatiza nemwana vanhu vakaritsigirira kwete kuti vatore mwana asi vatore mifananidzo vagoisa pasocial media yako. Hanzi ndiwane content, hanzi ndiwane mari. Kuchoza munhu waipiswa nematai, vanhu vachitora mifananidzo. Iwe kuziza vamwe pazvaitika taive tiripo. Maiwe munhu aoma moyo. Mwari vari kuona zvamuri kuita panyika pavo. Ityaiwo Mwari, ona muve nenyadzi. Uri munhu akasikwa naMwari, hauite maniro. Zvaunaita pasi pezuva richavepo zuva rekutorwa. Tikalaika tikafolowa vanorasika, tiri kuwedzera simba rekuti varambe vachitomoka. Chiko chatiri kudzidzisa nyika, iwewe tauraya nyika zvamanje manje. Ndiyo hanzvadzi yangu, mharidzo yari kuita yekushamba iyi nodhiti wauraya nyika yose. Dai wanyaraka iwewe, plus inonzi self abuse yauri kuzviita iwewe.